Bijama uyu sekureva kwatakaita kurangana kwatakaita nguva yapfuura. Bijama uyu nerekuti ndauya kuti ndichibvunzana kuti tingaiti urongwa hwakamira sei pakubhadharana kana tingaa mombe. Ndofunga kuti vakajekesa variwo indangoita sendavava, asi ndofunga mhizha jekesai murimi kuti imimi chamoda kuti muite paurongwa. Ndofunga vanhu vari panapa, teererai ndikaiti tese tinodzokera mashure because vanhu vangafunga pamwe pane gununu riri kuitika panapa. Ava vanhu vari panapa ndisekuru nemuzukuru, sekuru, mai nemukwasha. Saka zvakasiyana ndezvekuti hanzvadzi ivava, mai vevava ndo hanzvadzi ivava. Saka ava vakazoita mwana nemuzukuru. Nekuti taona mungazoti chii chiri kutaurika, taona zvinenge idare rineri. Toziva kuti vanhu vanenge vakuita mubvunzo kuti kwei chinongotaurwa chinoita kunge chiri kuvigiridzwa. Sekuru vakachiva muzukuru ndobva vaitisa mwana muzukuru. Saka vakati imi maramba kuchirwa samai, saka mada kuita mukwasha. Saka chitibhadhara izvekwedu. Vakarera muzukuru kusvika akura. Saka muridzi aona kuti mombe yakuda kuita mukaka, atina mombe yakaenda nayo yanga ichengetwa nevamwe. Saka ndo nyaya iri panapa. Nyaya iripo ndeyekuti tezvara vakuti aiwa ko chindipaiwo katwe kwangu kuna sekuru mukwasha. Handimuri kuzinzwiza. Ndo nyaya iri panapa. Saka takubvunza iri kuti ivo mhizhaimi maakuchibhadhara sei? Motaura tiite toda kuti tipedze tipinde mune zvimwe. Maakuchibhadhara sei? Handine chikumbiro chekuti vanditaure kuti voda kuti nditese zvokuti panyaya yemombe. Handine shamwari dzangu dziri kumusha vanoita zvokupota vachinotenga mombe vacho vanadzo. Taurisai nevanhu vari padare. Ava havana voisi inoenda kure. Handina voisi inoenda kure. Handina mombe dzangu dzese dzakafa. Mombe dzenyu dzese dzakafa. Saka maakudii? Saka ndachibvunza kuti vakomana vari kumusha kwedu vanogona kunditsvagira mombe. Mumbota muchipaiwo mari vachikutsvagirai mombe? Aiwa. Vakomana ava ndinongwapa mari vondiwinzira mombe. Ndo patiri kutaura pa. Saka nhasi imi munere kuti kudii kuna tezvara muzukuru wenyu? Ndinoda kuti vanomundibvumira here kuti ndiwe dziri mombe dzinotsika. Murehwa iri kudzoka kwamuri zviri kunzi ndofunga mukapindurana. Isu tiri tichinzwa topindura patiri tichiti apa kako jekesai apa pindurai mukwasha wenyu sekuru wenyu apa. Ndizvo zvomaita madare. Asati mombe dzakafa kahana mombe. Pane zvaari kutaura, pane zvavatobvunza. Hanzi ndounza here mombe kana ndounza keshi? Kana iri keshi inombori mari iyi? Mari yakataurwa. Mari yakanzi mari ipa 500. Saka ndiri kukumbira kuti pamari yakanditi wandire pamombe imwechete. Saka ndakandine mukana wakomana kutsvagira mombe. Hanzi pari pamari murehwa 500. Makanditema nedemo. Ini ndaakuchikutsvagirai mombe. Ndoya dziri mombe zvemari tomboisa pasaidi. Aiwa, pamusoro emaita enyu madzishinga ndinotenda nedare riri kutinzwawo. Ava sasekuru wedu vakazochiva muzukuru vakamita mukadzi vakamuzvarisa. Isusu mari 500 yatakataura kubva pakurera mwana wavo kusvika aroorwa ari kumurume muzukuru wava. Saka isusu kana vasina mombe vanongotiunzira mari izvo zvokuti vanozoti ndozonopa mari ndikazendada isu takazvavo izvo. Isusu panapa mumwe musi vanogona kuya nekamhuru kana turi tumhuru twiviri
ndomombe imwe chete. Kana rwaivhi oti imombe. Tumhuru twiri unzi akamhuru akakamhuru. Tinoti kana turi tumhuru turi twiri imombe imwe chete. Sekuru ava kuti tidzokorore zvedu ka tingatoniita iyo ngavachinatsa nokuti chitema chavakaita chinomudenga vanonochibvunzo dare ramuri kutonga kwavari kana Mwari haachavatongi chitema chakaitwa nababa. Makamboziona kana makaberekwa imi zvakadaro kuti mwana wehanzvadzi unomuita mukadzi kana wanga uri mushonga wemari wavanga vachitsvagisa mari ka handiti ka ngavachitipa mari yacho 500 pamombe. Aiwa ndokunga mhizha murunzwa zvitaurwa nemuzukuru Tezvara vari kuti ivo aiwa munogona kuuya nerwaivhi mimi moti ndauya nemombe kana mombe yakadai kana yakaenzana nembudzi moti ndauya nemombe handei kana iri mombe ngaive mombe inoenderana nemari yavari kutaura nekuti already imimi mwana wamakatoita mudzimai uyu mwana wavo atoone musha wake mwemusi makatopuhwa tukwekwenyu mbichana hazvina anoziva muchivandi mukangoita njinyira saka itiri kuti imimi zvataura naTezvara Mazinza hanzi mombe ngaive mombe kwete rwaivhi hanzi ukauya nerwaivhi uchabvisa nzaivhi dza10 dzikwane mombe ungazvitaura amene kuti muri kuti kudini handi muri kunzwa havana kuramba kuti musauya nemombe asi vati musauya nerwaivhi moti ndauya nemombe. Aiwa imimi kana muri kubhadhara ava hamuchakwanisa kunobhadharana kumbaka munobhadhara panapa mongopa musi mureva vodedzwa mureva uyai munhu auya nechakati zvonyorwa apa nekuti hazvingosara zviri open kaizvo kana mombe dzai dziripo ava vachatina mombe dza munovapira pano kana iye vakafunga kuurayira pano kana funga kuti votina votsvaga vanhu vanotina kuenda kumusha kwavo ndezvavo izvozvo handimunzwa totaura saka mhizha zvinonaka zvinodhura iye zvino makuti afanira maomeserwa nezuro zvainaka saka bichigadzisai zvinhu zvenyu semaitira makazviita Tezvara akanaka serekuru dai ndiri handaidaro dai ndinoda mari ngaive iri mari mombe yoyairichi iri mombe yedare ngaive iri mari yedare mombe yedare iyoyo andipamutekedza makambobisa imwe mombe kunomusabisa imwe mombe futi mukauya iri mombe moya iri mombe yakati kurei kana isiri mombe yakati kurei moya nemari oda 500 pana paidare zvoita zvonaka misha izvozvo saka zviri kuuya ari zvinhu izvi misha handisi kuti ndikakwanise kubvisa here kana imwe vashoma kuti ndikamuribvisa shoma yashona here ndozvavari kutaura naika imimi kuti mutange kugarisana namanhanda muri kutanga kugarisana navamanhanda kubva musi wani takukumandetai nekuti isusu tiri kutarisa kuti hazvizongoti muchapa wamanhanda mwe musi munovapa manhando vafa totaura kuti munotanga kuvapa rini kana matadza kutaura icho chikupai kuti muchatanga kudai naikumbira hangu 6 months kuti hazvingaite here kuti nditsvake mombe idzodzo 6 months nekuti vakomana ndiri kutonegosheta navo kuti ndiwane kuti tinenge tichiwirirana kuti havakwanisi kundipa tsesi ko mukambo aiwa handiti mati mu6 months ko
mu6 months macho muchitseketudza kusvika mu6 months pambouya chimwe vamanhando tiziva kuti vakatinha chekwavo chimwe pano vakaenda zvakadii ndozvandikuya kuti munguva yakati 6 months ifanira kunge ndaita something ngati something manje hamuna kutaura mune maita something chekupedza aiwa chekuti ndapfisa ndakwanisa semunhu asikachashandi ndinge ndichitsvagawo kuti kana ndikawana mombe mumwe chete nezhavo yari kuti mushure mehafu yegore ndinozouya nesomething Signor, tangoti titaure zvekutaura haisiyo nyaya kana maitonga udare mabatwa nemhosva baba anokuudza kuti 4 years mujeri utoenda kujeri 4 years zvinoisi pano kana takuudza kuti mushure me6 months tiri kuda chii zvinhu zvaanhu baba zvakakwana zvine zvatokwana zvese uita zvakanaka baba nokuti makapisa sora mega zvinosidzimurai futi mega kudzimura kwacho itai zvotivape mwedzi miviri baba tinzwe mhinduro pamwedzi miviri ngativape mhinduro pamwedzi miviri makuiona manjeka tinoda mhinduro mushure memwedzi miviri tasai date vamupezeni mushure mwedzi miviri ivo ndo zvati takamira nazvo zvemutemo izvo zvekuti 6 February mazvinzi waka 6 February saka kumombedare aiwa muchataura namabharani ezvezve regai timboita tipedze nyaya dzataura ikuti mashure me2 months toda kuti muuye muine chinhu chekwamanhando chimwe chete kana zviviri zvoratidza kuti muri kutenda kuti imi mazvochokwadi mumwe musi ivo vazukuru venya vachakudai futi imi makangokanganisa kuti makachiva muzukuru asi vana venyu apa vamakadyira mazai saka hapana patinozoda kuti isusu muparadzane imimi neukama huripo ivo vachakudaiwo kana kuti muchavada pachekukama hatitambei tisiyapo ukama handitika ivo vatezvara venyava vanove muzukuru ava vanotoziva kuti muri sekuru ende hazvichinji asi mhosvo dzamakangoita idzodzi gadzisanai paukama kuita kuti mangwana mugoramba muchifambidzana zvakanaka handizvoka imiwo misha musafire kuti vazukuru vane genesisi nemi handitika imimi pachenyu hana yenyui ngaingoziva kuti chokwadi ndakatadzira vazukuru patone mwana hazvichachinji mwana matone mukwasha pamwana iyeye saka munoona kuti zvimwe zvacho hazvizonyatsopa chimiro chakanaka ngatitare sekutaura kwataita mati muswani muchengete zuva iri mureva muchengete zuva iri zvamuda kutaura pazuva ravei zvatiriombe nhasa uchitipowo mbiri dzemari imwe chete ndiyoita mari yavati ndinombonounganidza vachiunganidza vochirega kumboita processinonokera kuti nguva yacho yakatoreba takavatarisa tichifunga kuti vachauya kusvika tazouya navo kumadzishe kuti vatiinzanise mbiri ndodzoita mari imwe chete yoita muzuva munoti kudii misha zviri kutaona tezvara izvi handi zvakanaka wani handi ndinozvigamuchira ndofunga sekuru wenyaya mukwasha wenyaya handina pavandakamboona vachikakavara kubva takatanga pana vachitaura nyaya iyi ndakaona vakangoisa musoro wavo pasi saka munhu asina nharo haungazobatira demo munhu asina nharo asi vanhasi vangadai vauya vakabatawo kabisha senyaya yakanga yatongwa mudai misha vaimbavha yakatogara yaba kudhara saka vamwe vambopinda zvakaoma ivasati vakaita umbavha vanopinda zvekuti ndiyerutsirwe takarudzirwa yapera asi imwe chandinotenda hangu havana pavadhivhota takangowirirana vakauya
zvataita isato mushure mwedzi miviri mune mane something chimbanyi hachizonyatsoita. Toda kuti ukama hwenyu hweyo sekuru vakatadza ndo vakatadza, kwete imimi hamuna chamakatadza, sekuru ndo vakatadza. Saka sekuru ngava chimentena iwo imimi unhu hwenyu sekuru. Musaende kunopamidza futi kunoona mwe muzukuru ikoko mopinda. Nezi hazvizoiti zvakanaka, munorohwa nevazukuru. Endai munoita sekuru vanochengeta mhuri. Ava havana pamuchamborasana navo nekuda kweropa riripo. Saka ndofunga ndo patasira panapa. Toda kuti musaine apa mese vakatadzirana ava, asi mwana akazvarwa hana kuti vana vakatadzirana naye. Ivo ndo vakutomutadzira kuti havasi kumutoresa bhepi. Pakabuda nhau yebhepi panapa. Vazosvika papi mwana anofanira kunge atoreswa bhepi. Takaenda kunotoreswa mabhedzi. Kanzi izvo ngaenda anopuwa tsamba yekuchikoro. Saka takatozovabvunza vakomana kuti tsamba yakazowanika here, vasati vandipa bhedzi kuti tinotoresa mwana bhedzi. Aiwa, zvebhedzi izvozvo ichokwadi, ngatorese bhedzi certificate. Zvekutadzirana kwenyu hazvinei mwana, haangatambudzike nekuda kutadzirana kwakaitika. Atovepozve, atovepo. Hongu, nyange dai mamuri imi muri musinariyo yakadaro, hapana zvamaikwanisa kuita. Hongu, handiti muzukuru wavo aripo mudzimai. Saka tuone panodiwa tsamba, tsamba yacho ndakadzasa. Uenda kumba kwacho unotaurirana. Utauriraka. Uenda mhuri yavo utaurirana nemhuri yavo. Isu hatipinde ipapo. Baba wacho aripo. Ndochokwadi, ko mungapinde papi? Imuri sekuru muchengeti chete. Aiwa, toda kuti muzosaina apa. Kuti isusu tinozona simba nekusaina kwamune maita. Hatigona kuita simba repamuromo chete. Tichaita simba nezvinenge zvabuda apa. Ndozvati takabata kuti amenotisi takadai here. Chiuya musaine zvenyu. Simungambisa wewe. Ndotenda wamanambe. Mwana kana manzi yakuda makurumidza okuya. Ndiregerere mauya. Mambo ndiregerereyo. Ndakanganisa. Anausiya foni muzvakare musoro. Ya. Ndaje kupfika ngwe baba. Kuti ndari andikwanisa